ya ini ndiri kutsigira mashoko ese ari kutaurwa. Ndiri kutoisawo tsigiro sekuti hatina mazita anoverengwa nekutaurwa pakati penyaya iri kuitika munyika yeZimbabwe. Tisu varidzi venyika iyi, munhu anouya kurali achisvika achipa vanhu tumatisheti tunenge tumaneti tokukukuzvisa hove tusina kana basa. Izvezvi hakuna kana munhu ane katisheti kako, twakasakara kudhara, twatoo tumagumbezi twana bhoki. Nekuuya vachizobhaisa vanhu nekuvapa matupisi echicken in. Inotibatsira chii chicken in yekuti in 1 hour time chicken inenge yakudigesta mudumbu. Tiri kuda zvinhu zvine future. Marodhi edu akadhakwa. Mari dzavari kutambisa vachipa vanhu vane mari, vachitopa vanhu vanotori nemari kare vachivatengera motikari nekuti vadii vamutsa makambani munana Lighton Industry mese munana Willowvale mese vamutsa makambani nzvimbo dzakasiyana kunana Bulawayo Masvingo. Vanhu vaenda kunoshanda vagadzira mamwe maproject. Vanhu vasina zvekuita vari mumastreet vese vari kuita zvemadrugs vowana zvekuita because chikutoita kuti madrugs acho asapere muZimbabwe. Madrugs aya anenge achihodwa nana Chivhayo, achihodwa nevakomana vese anatagwire iwo nana Munangagwa ndo vanopinza madrugs. Saka madrugs aya haaperi, mukunzwisa, haatombopere because ndo vanenge vaita business, ndo vanenge vari zvimamastermind zvemabhizinesi iwaya, vachizongoshandisa vamwe vafanhu vanenge vaitengesa kana mabhurongo nemutoriro nana dombo, muri kuona. Saka muchiona zvisingaperi. Hatingati munhu apinda pachigaro makore hobho basa kungotutana negoridhe achishandisa ana Chivhayo vachienda nemaprivate jet anenge akazara negoridhe kunze kwenyika. Timu iri richinovaka madzimba akanaka kokumbofungirawo vakomana nevasikana vakarwa hondo, maovheti edu akarwa hondo, vanoda kuitawo mujandigera vakagara kudzimba dzavo, muri kuandastenda. Saka zvese zvinenge zvichiitika izvo vanhu vanenge vachizviona. Ende chimwe chinhu chandinoda kuti maZimbabwean angwarire futi pakati penyaya iri kutoitika iyoyi, awacho anofanira kuzopinda pachigaro anofanira kunge atomboya kuvanhu otaurwa nevanhu totowirirana naye kuti shamwariwo tisi takukuisa pachigaro, hatidi munhu anozotirova mangwana kana takukudza kuti wakanganisa. Because munhu anoya achiuya kuzokumbira kuvhoterwa kana apachigaro pepe haachadzoke kuvanhu, abhizi takarasima ibva epamastende amakagara. MuSouth Africa vanhu vanongozonopiwa makiba, vanonopiwa mawaiting list, munzwisa, vongonopiwa imba yasina kana kudii kana kubvisira kana mari, vopiwa anonzi maRDP. Chembere muSouth Africa dzinotambira mari kuti dzachembera, mukuzvinzwisisa, vanotambira mari. Zvino kuZimbabwe vacho vakatoshanda kurwira nyika havana kana chavari kuwana, vakutourayiwa, mukuandastenda. Saka nyika inonzi Zimbabwe iyi hatichada kuti itongwe nemaforena zvakafanana naMunangagwa. Maforena bosi danga ari mwana wemuZimbabwe airwadziwa, mukunzwisa, airwadziwa nezviri kuitika. Iye ndiye ari kudya nevana vake panapa neuko. Vana vacho hobho ane marape case, wese angotaura kuti Munangagwa uri kutadza kutungamirira vanhu zvakanaka, akutonzi ngaasungwe, but iye ane mhosva dzakawanda dziri kuitika. Why vasiri kutora mari yavari kutengera vanhu motikari uko vachivhura makambani kwese uko kumaindastry vachivhura? Muzvipatara umo munoda kutengwa mishonga nemibhedha, vanhu vari kurara pamawaya kuti vakarara pazvimibhedha zvinenge zvakagadzirwa kumusha nematanda vari muzvipatara. So mibhedha yacho inototange ichatopedzisa vanhu kuti vange vari kubhenefita zvitunha, vari kushanda chii chavari kushandisa zvitunha izvozvo, kana chii chinovanakidza pakufa kwevanhu. Ende chimwe futi chinhu chinoda kuchenjererwa, vakomana ava vane zvimaprofita zvavo nen'anga zvavanenge vainazvo mukufamba vachiita zvavari kuita izvozvi. Ndo zvavanenge vachitemba kuti kana vanhu vakademonstrata mumastreet umu, vanhu vakatanga kusumudza musoro, vanoenda kuna Katsiru kana kuenda kuna Nabhondi kana kune zvimwe zvimaprofita. Ko wai zvimaprofita izvi zvisingakwanise kuudza mukuru kuti mukuru, mweya waMwari uri kutaura kuti isusu iwewe mutsa maindastry nekugadzira mugwagwa. Vaprofita vacho vakutotengwa nemunhu akashata nemari yakasviba iyo yekuba, vari kutotengwa vachifamba nezvimota. Idzodzo mota idzodzo dzinofanira kusangana nematambudziko nekuti Mwari wedu haatengwe nemari, muri kuzvinzwisisa, haatengwe nemari zvavari kuita varume ava. Saka ivo vakomana vedu ava vanana Geza, anana Nyoka yemabhunu nevamwe vanhu vari kufanira kunge futi vane backup inobata nyaya dzespiritual futi, muri kunzwisisa. Bozi vakomana ava vanoroya zvaMwari chezvo, vanobata mushonga zvekudaro zvoti vanogona kunetesa nyika yese. Fungai kuti Chiwenga izvezvizve akapisa Chiwenga uyo achibvisa mugaba achikura musoro, vanhu vese vakamuti general vakamubhiga, but right now ari kuita kunge huku yadirwa mvura inopisa, kungoundunda so, kungoneta so,
munhu kuneteswa nemunhu waaiziva kuti aida kutomuuraya akanoita dhiri nemukadzi wake vakamuisisa poison vakadi but right now akangonyarara. Pane dzimwe nyaya dzinganzi dzinotongwa underwater baba, chiwenga aifanira kusumudza musoro muzvinzwisa. Saka tiri kuda munhu wekuti kana akuenda pachigaro apa toda munhu wekuti tinogona kutaura naye, kwete mangwana ekuti anozotidzingirira kuti kana takumudzwa shamwari ona akatidotoda iso toda zvakadai so otanga kurova vanhu achikandira vanhu zvimategas sezviri kuitwa naMunangagwa. Uye hatorina tsitsi nevanhu, dai anga ane tsitsi aigona kubatsirawo vanhu. Munozwa kuti hatirambe kuti vanhu vanoba, but haikona kuzoba 90% uchipa vanhu 10%. Hazvibatsiri. Chaakaita chii? Hapana basa, kungotutana, kungorembedza zisikavha rake iroro rinoita kunge hameno kuti kunge zigavire mususu kunge hameno zvinenge zvichiitika. Ngaamboendo anonzwira vamwe vanhu tsitsi. Tine zvichembere zvaiwana mari kuna namupedza namo nekumbare vakateera vakapisa vachiita zvinhu zvisina basa. Izvezvi zvimbuya zvinenge zvichitengesa mango nemadomasi nemavheji vanoteera vachibhomba vanhu vaiva vasina kuvatsvagira imwe nzvimbo yavanovapa kuti vapote vachitengesera. Saka vanoti mari vanoiwana kupi? Ivo kana vakaita matambudziko vanongobuda ndege vanadzo dzavakatenga nemari dzedu isusu vana veZimbabwe. Zvicherwa zvavari kutengesa vachiita madhiri nemachina ndezvedu isusu, zvinofanira kubatsira nyika yedu isusu mukuzvinzwisisa. Kwete kuti anoda kubatsira nemukadzi wake nemaprofesa ake ana Passion Java vanenge vaita nawo madhiri vachinotamba dhiri rekutengesa goridhe uko. Ndo vari kutambisa frandi. That's why muchiona vanhu vachikura musoro. So wese ari kukura musoro ari muZANU-PF ane chimwe chinhu chaari kubhenefita. But kuti vazowanawo kuti vari kubhenefita vanhu kana kuti vanhu 50 chete muZANU-PF imomo, 50 ndo vari kubhenefita. Ko nyika yese muri kutiwo kudii nayo? Saka tiri kuda munhu ane rudo kumberi kwedu. Munzweza, toda munhu ane rudo, hatisi kuda munhu ane mwoyo weutsinye. Toda munhu anoda kusunungura nyika. Saka toda kutoziva kuti ndiani futi achaiswa, bhozi asida kuramba icha semudambudziko rekuisa munhu anotipandukira mangwana. Munhu asinganzwisa anofunga kuti pamwe isusu tinofara nekupiwa KFC ine basa rei chicken. Zvine basa rei zvimaZambia zvavanenge vachikandira vanhu. Shuwa varume vakurwa nemhuri kuita basa rekurwira kutsikirana kupiwa maZambia nemapisi enyama. Wapedza izvo waenda kutoileti zvimaZambia zvazvo hazvitore kana 3 months kana mwedzi cheche vanhu vanenge vasisina futi. Matisheti acho aya tunenge tuchipiwa vanhu toya tokasefa toita hapana. Muri kuona?